Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so: inini ndinoda kureururawo kuti ndine makore 38 years ekuberekwa, but izvi ndakazviita apo pandainge ndichiri ne20 years. Ndo pandakabva ndachizofunga zvekuromba, endi zvechokwadi mukoma ndakatanga ndataurawo nevamwe gogo avo vainge vachigara muvillage medu. Makore acho vainge vasati vashayika zvavo, vainge vachinzi gogo Muroi. Ndakaenda kwavari vakabva vati, koiwe unodeiko pamba pangu? Ndikabva ndati, gogo, ndauyawo pano ndoda kubvunza kuti zvechokwadi gogo munoroya here? Vakandituka vakabva vati, nhasi uchazviona mukoma, handina kana kumbofunduka kana kuita sei. Vakabva vanditi, ko kungoramba wakati gonon'ono ipapo wakagara ipapo, ko kana ukauya ukarohwa nezvinhu zvangu, nekuti ndatogara ndatoisa chituko pamusoro peupenyu hwako zvandakuridzira tsamwa kudai. Ndikabva ndati, gogo, ini hangu kunyange mukandituka, but sezvamunongoona kuti dzinza redu rakatongogara rakatukwa kudhara, saka kana muchida kutongondiroya ndiroyei, because ndoda kunyatsokuona kuti zveshuwa muri muroyi here. Vakabva vati, ko iwewe wai wanyanyisa kuvavarira kuda kuziva kuti ndinoroya zvechokwadi here kana kuti kwete? Ndikabva ndati, gogo, iniwo ndafunga kuti munge muchindibatsira, ndoda kuti munge muchindirombesa. Vakabva vati, ivo sezvo vari muroyi vainge vasingakwanise kundirombesa, nekuti dai vaigona zvekurombesa vanhu vangadai vakarombesawo vazukuru vavo avo vainge vachitotambudzika vari mumaguta akasiyana-siyana. Vakati simba ravo rainge ringori simba rekungodya nyama dzevanhu uye zvekare nekungoroya vanhu kuti zvinhu zvavo zvisazombofa zvakavafambira. Ndikabva ndati, zvino mungandibatsira sei naigogo, because ini ndafunga hangu kuti zviri nani kuti ndige ndichingoromba. Mukunorombawo kwangu kwandinenge ndaita ndinokwanisa kuzosimudzirawo dzinza rangu. Vakabva vati, ipapo ina hangu handikwanise kukubatsira. Ndakasimuka paya ndainge ndatosuwa ndisisina kana mufaro. Vakabva vachizoti kwandiri, aiwa hazvinetse, chimira ipapo. Vakabva vachizoenda kubedroom kwavo, vakabva vachizouya vakabata kamwe kapepa-bag. Ndikatarisa ndikabva ndaona kuti mukapepa-bag umu mainge muine mavhu ainge arimo. Vakabva vanditi, mavhu awa akakosha chaizvo, mavhu awa haangowanikwi pose pose. Mavhu akatoenda akatonotorwa neimwe friend yangu kuMalawi asati ashayika kwava kundipawo mavhu awa. Saka iwewe kana uine chaunenge uchida muupenyu hwako, kana ukataura nawo mavhu awa, zvinhu zvako zvose zvinobva zvazokufambira. Ndikabva ndati, zvino ndomashandisa sei? Vakabva vanditi kuti ange achikwanisa kutanga kukushandira unotofanira kutoti unge uchitoenda kumakuva. Kana waenda kumakuva wobva wachizosarudza guva remutorwa, kwava kumwaya-mwaya mavhu awa paguva remutorwa, asi unofanira kuti unge uchizonokora zvekare ivhu iri raunenge wamwaya-mwaya paguva rake zvichizonobatanidza nevhu repaguva rake mutorwa iyeye. Ndikabva ndati, ndichaita saizvozvo. Ndichingobvapo mukoma, ndini uyo utu ndakananga kumakuva kwedu painge paine umwe musha, vanhu vepo vose vainge vakapera kufa, rainge rangovawo dongo. Ndakasvika pamakuva paya kwava kusarudza reumwewo murume uyo wandainge ndichitoziva mukoma ndiye ainge akapedzisira kufa mudzinza racho iroro. Ndokubva ndaenda paguva rake, handina kana zvandakambotaura. Mukoma kwava kumwaya ivhu, ndikapedza ndikanokora zvekare ndikadzosera muchiplastic muya. Kwava kufamba zvangu ndakananga kumba kwedu, but ndichifamba manje ndaitoita sekunge munhu ari kutevererwa nerimwe zimunhu. Ndaingonzwa kuti kumashure kwangu kwainge kuine munhu ainge ariko, uye painge paine zvainge zvichitoitika. Zvadaro mukoma Nashi ndo pandakabva ndachizosvika kumba. Ndainge ndava kunzwa kuremerwa mumashoulders angu, kwava kuzobatwa nehope paya. Ndakabva ndachizomurota murume uya, sezvo ainge ari munhu wandainge ndichiziva. Ndakangoti zvimwe kuda ndokusaka ndamurota mundara uya, but ipapo pandakamurota akauya kwandiri akabva anditi, naiweko zvawandidaidza
kubva kunyika yevakafa, hongu kwandanga ndiri kwanga kuchipisa chaizvo, asi zvanga zviri nani. Kokuno kwawazondidzosa ndisina kana mutumbi wekuti ndinokwanisa kuzvipfekedzera mauri, unoda kuti ndige ndichirarama sei? Ndo pandakabva ndachizoziva kuti kana mweya wemunhu ukabva kwaunenge wabva, haukwanisi kuti unge uchirarama mune zvakanaka muno munyika ino yevanhu vanorarama, asi kuti unge uchitokwanisa kutoraramawo mune zvakanaka, hunge watotsvaka mutumbi wekuti unozvipfekedzera mauri, ukabva wati kana ukasandiwanira munhu wekuti ndinoenda ndobva ndanozvipfekedzera maari, munhu iyeye kana kukuuraya ndinokuuraya iwe, kuti unge uchizozvionerawo wega kuti zvinobaya, zvinorwadza kugara usina mutumbi, ungori mweya chete. Saka ndakabva ndachizongoti ipapo, ako hazviite here kuti unge uchienda unogara pane twini yangu, because ndainge ndiine twini yangu at that time ainge ari kukwekwe, ukabva wati ndichambofunga nezvazvo, wakadzoka sedutu remhepo ndiri kokuhope ikoko, kwava kuti hazviite. Ndikati kowai, zvikabva zvanzi ndaudzwa kuti ikoko hakuiti, nekuti ndo chibayiro chako ichocho chaunofanira kuti unge uchizopira pamberi apo, kuti unge uchizokwanisa kuita mari kwenguva pfupi pfupi. Ndo pandakabva ndachizoti zvava kwauri, chisarudza pakati peumwewo wemudzinza, chikabva chanditi oraiti zvakanaka. Saka chipoko ichi chakabva chachizodzoka kwandiri chikati ndazofunga hangu zvakanaka, ndaona kuti kana ndikazogara pamutumbi wemunhu umwe chete zvinokwanisa kuzoti netsei. Saka chindipa mvumiro yekuti pese apo pandinenge ndada kugara ndinongogara, uye zvekare ndiri munhurume kaini, ndakafawo ndiine mudzimai wangu, kunyange zvake akazoenda zvake akazonotanga imwe mhuri samwe, asi chinditsvakirawoka umwe mudzimai, nekuti ndakafa ndiine shungu dzekuziva kuti mudzimai wangu kuzonofa kwandainge ndichazoita ainge achazoroorwa zvekare. Ndikabva ndati zvino ndokutsvakira mudzimai sei iwewe uri chipoko? Chipoko chiya chikabva chati kwandiri, aiwa, kana ukangondipa mvumiro ndichangoita sezvandichange ndichizongoita nevanakomana vemudzinza umo mawakaberekerwa iwewe. Vasikana vose ndichangoti vanenge vari vakadzi vangu. Iniwo ndainge ndisingazivi, nekuda kwekuti ndainge ndichiri mwana mudiki, kuti I am cursing my family. Ndikabva ndati aiwa, ita zvaunenge uchida kuita, as long as uchizondibatsira kuti ndige ndichizoita mari. Chipoko chiya chakafara. Ndo pandakabva ndatovhunduka, asi chakandinetsa ndechikuti ndakati ndichinomuka ndikabva ndaona kuti ndainge ndakagara panze, asi dhoo rainge rakakiwa nechemukati. Mukoma ndakazotoita zvokutoputsa riri windo, kwava kuvhura windo, kwava kupinda nepahwindo. Mukoma ndo zvakaitika ipapo. Zvino ndakazodzokera kumba kwen'anga iya, ndikabva ndavaudza sekuru nekuda kwehope dzose dzandainge ndarota. Vakabva vanditi hongu, ndo zvandainge ndakamirira kuti tinge tichienderera mberi nedare rako. Zvino dare rako zvaravhurwa, chimira ndinge ndichikuudza zvose zvinofanira kuti zvinge zvichiitika. Vakabva vanditi kuti iwe unge uchiita mari panotoda chibayiro, in which hope dzawakarota wakanzi twin brother yako ndiye ari kufanira kuti ange achizova chibayiro chako. Unonzwisisa here kuti zvinorevei? Ndikabva ndati kwete sekuru. Vakabva vanditi ropa rake ndo rinofanira kuti ringe richipinda mudende iri. Apa vainge vakabata chimwe chidende. Vakabva vanditi gamuchira muzukuru, usaramba, kubva nhasi hachisisiri changu, chava chako. Wazvinzwa here? Zvose zvichaitika kwachiri, you are the one who is responsible. Ndikabva ndati ehoi, zvakanaka isekuru. Vakabva vanditi zvino ndikuda ropa mudende iri, munofanira kugara muine ropa, wazvinzwa here? Ndikabva ndati hongu. Vakanditi zuva iro rekuti uchazotadza kuzadzikisa mhiko idzi dzekuti munofanira kugara muine ropa rinenge riri fresh mudende umu, ziva kuti ndo zuva iro rauchatanga kupenga, uye zvekare zvinhu zvako pazvichatanga kukuomera. Ndikabva ndati aiwa, ngazvive saizvozvo, iniwo ndichatevedzera mhiko dzacho dzose. Mukomanashe after that ndo pandakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunoshanyira my brother uyo ainge ari kukwekwe, uye zvekare ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizomukwezvera panzvimbo pekuti panenge paine mvura padziva parukova, asi izvi zvaifanira kuti zvinge zvichizoitika akadhakwa. Vakabva vanditi pane chichabuda mumvura, icho chichamutora. Kana chamutora, iwe unofanira kuti unge uchibvapo nekukasika, obva wadzokera kumusha. Ndikati ehoi, ndichaita saizvozvo. Mukoma ndakadzokera kumba, vakandipa mazuva ekuti ndige ndichifunga nezvazvo. Mukoma nashe ndakati ndiri kumba hangu, ndikati zvakangofanana izvi,
handiti kunyange akafa, at least anenge aita sacrifice yekuti ndinge ndichizokwanisa kuchengetawo mhuri yose. So mukomana wacho I loved him, but nekuda kwekuti ndainge ndichidawo mari, I then went back kwavari sekuru ava ndikati mari zvino handisisina yekuti tige ndichibva kuno ndichienda kukwekwe. Vakabva vanditi aiwa mari ndichakupa. Vakandipa mari neiyo yavakanditi ndo yandinofanira kuti tige ndichizosvika ndichimupa. Imari yekuti inenge yagara iine mhepo, vakagara vatoisengedza mhepo, vakanditi mhepo yacho iyoyo yainge iri mhepo yerufu yainge ichazokonzeresa kufa kwake. Ndakaita saizvozvo mukoma ndakangoti sveverere ndichibva pamba. Saka ndainge tiri chimwewo chimukadzi chandainge ndichidanana nacho chainge chakavengwa chaizvo nevabereki vangu, chaigara kune imwe village kwainge kutori nechinhambwe. Saka ndakangobuda ndichita sekunge ndiye ndiri kuenda kunoona, ndichiziva kuti hakuna kana anozombondibvunza uye zvekare kana kuzombomubvunza mukadzi uyu because vainge vakamuvenga. Mukomanashi ndini uyo ndakananga kukwekwe ndichishandisa mari yandainge ndapiwa nasekuru vaya. Ndakati ndichingonosvikako kwava kutsvakana nebrother yangu, ndakabva ndachizomuwana ndikamupa mari iyaya. Iye ainge achiita zvechikorokoza, but panguva yacho iyoyo ainge anyanyisa kurerekera kutengesa goridhe. Aiva neumwe murungu wake waainge achishandira, saka vaiita zvekutenga nekutengesa goridhe zvokuti dzimwe nguva kumakomba aisatomboenda zvachose. Ende mhepo zvadzinoita, kwamana achi ndakatongoti ndichitongofamba mutauni tava kutosangana paya, zvekuti ndakasvikako kukwekwe kwava kubvako kukwekwe pasina kana ainge ambondiona kuti ndini ndainge ndiine brother yangu. Takaenda kunzvimbo dzemafaro kwava kutenga doro. Ndikati mukoma, kuti tinge tichinwira kuno ina handisi kuda, zviri nani kuti tinge tichinonwira kumba. Takasvika kumba usiku mukoma, kwava kutanga kunwa. Takanwa kuda for about 2 hours, dzakazoti dzava kuma9 iye ava kuti ndoda kumbofamba famba, ndiri kunzwa kutsva, ndoda kumborohwa nemhepo. Ndikati ngatibudei mukoma timbofamba famba. Saka takabva tachizotanga kufamba takananga kune kamwe karukova uko kwandakazomusiya atorwa nechimwe chipuka chandisina kunyatsokunzwisisa asi chainge chiri chitema-tema. Iye akangoti ndoda kunzwa kurasa mvura, but ndichirasa mvura makumbo angu ari mumvura. Ndikabva ndati itai zvamunenge muchida mukoma. Kwava kukurura shangu dzange paya, kwava kutanga kufamba, kwava kunopinda mukarukova kaya, kwava kutanga kuita zvake weti. Ndo pakangobudikira imwe mhuka yakamubata, kwava kumudhonzera mumvura. Ino bhutsu dzake handina kuzodziona kuti dzakaenda nepi, dzakangonyangarika. Kwava kutiza mukoma. Ndakabva ndachizotoenda kuhiking spot zvekuti ndakazotonorara ndatova kumagrosa. Mangwana makuseni kwava kudzoka zvangu kwava kutorara, but ndakamukira hangu ndichienda kunoshanyira imwe shamwari yangu zvedisguise. Mukoma ndakazotongonzwa ndava kufonerwa neimwe hanzvadzi yangu zvinzidzokera kumba because pane zvandiri kuda kuudza amai asi ndiri kushaya kuti ndovaudza sei. Ndiri munzira ndo pandakabva ndamubvunza kuti chii chaitika. Akabva anditi bhudhi vashayika, hanzi vakaonekwa mutumbi wavo wakapapamara pamusoro pemvura apa vanga vakabata bhodhoro redoro, zvichireva izvo kuti vakanyanyisa kudhakwa apo pavakazama kuda kuyambuka karukova kaya kwava kuzonyura ndokubva vafa. Mukomanashe ndakaita sekunge munhu arwadziwa chaizvo, but ndainge ndichitoziva kuti zvose zvakaitika ndini ndainge ndakonzeresa munhu ndakazotomusiya atofa. That one I was sure, nekuda kwekuti ndainge ndatomuona achikweverwa mumvura nacho chipuka icho chandisingakwanise kurondedzera. Ndakabva ndachizotaura nasabhuku ndichimuudzawo zvose zvainge zvaitika uye zvekare ndichida mazano kuti amai ndovaudza here kana kuti ndovaudza sei. Sawira waamai ndiye akachizoudzwa kwava kuenda kunotaura naamai. Amai same time nekuda kwekuti vainge vaine BP vakabva vatongodonhera pasi. Mukomanashi ndo zvakaitika izvi. Ndoda kungoreurura kuti ndakaurayawo twin brother yangu. Mhiko dzangu hadzina kuperera ipapo. Ndikabva ndazonzi iwewe sezvo wagara uine ropa rinodzinga mari unofanira kuti ungochizotsvaka mutorwa. Saka painge paine umwe mudhara uyo wandainge ndichizivana naye, but izvi zvakazoitika makore after ndabva mukuuraya twin brother yangu. Saka ndakazoenda kuHarare mukoma, ndava kutanga kungwavha iri disguise yekuti vanhu kana vava kuzondiona ndava nemari vasazokwanisa kunzwisisa kuti ko chii
chakaita kuti anga achizopfuma nekukasika kudai. Ndikabva ndatanga kushanda zvangu muHarare ndichingoti ndiri kuitawo zvekungwavha-ngwavha. Saka paiva nomumwe mudhara uyo ainge achibvawo kumavhileji ekwedu, ainge ari makanika achishanda pane rimwe garaji pavainge vachigadzira mabhazi. Ndikaenda ndikanotaura naye ndikati ndainge ndiine tarisiro yekuti ndainge ndichazotengeserwawo rimwe bhazi but rent to buy nomumwe mudhara wandaiwirirana naye aitawo zvekutengesa goridhe. Saka ndainge ndichida kuti iye anga achisiya basa anga achizondishandira. Akabva achizoita saizvozvo. Ndikabva ndati mudhara iwewo basa rako rangova basa rekuti unge uchingomaneja bhizinesi rangu. Mukoma ndokutotanga kwandakatoitawo kuita mabhazi ikoko, asi iye haatozvizivi kuti ndichizomutora ndichimuisa mubhizinesi rangu semutorwa nditori nekakumushandisa kandinomuita, kumushandisira vana vake. Uye zvekare hanzvadzi dzangu dzinogara dzichirota twin wangu uyo akashayika achiwa kwavari kuzoita navo bonde. Inhau yekuti vanenge vachirarwa nemufi uya wandakamutsa kumakuva. Mukoma, this is my own confession. Ndakaudzwa kuti mukurombwa hwangu handizoiti mari pose pose, ndichazongoita mari kamwe chete. Saka ndakati ndawana mari iyoyo kwava kuishandisa zvine musoro. Ndikabva ndatenga makombi uye zvekare ndichizowanawo mari yekuti ndike ndichizotenga mabhazi kuburikidza nekusponsa wo kumamaini, zvekare nekutenga goridhe ndichitengesa. Izvo zvakazondisimudzira nekukasika. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mu comment section. Zvakangoma hazvo vedu we.